Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZIMSEC and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Eh, tinokukwazisai mhuri yezimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva eh, tiri munzvimbo ino nzvimbo yamakuzivisisa nzvimbo yekwabhora uko kuri kuitika zviitiko zvakasiyana siyana zvikuru sei zvinosuwisa e, nhasi uno tiri pamusha pakachembere apo panonzi gogo vepano vakashaika mushure mekunge vapondwa Mhondi idzi dziri kuita izvi dziri kutageta vana gogo. Hadzisi kungoponda chete, dziri kutanga dzavabata chibharo. Ndiyo nhau yatinoda kukuunzirai zuva ranhasi. Zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe musakanganwe kusubscriber kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ndinoitwa zita rangu Sorini Frank, ndinogara musha muno maMarimo munonzi Machikwaka kwaJuru kana kuti kwaBhora. Chinhu chakaitika musha uno wakachembere chekudai su Takazongonzwa vachingodaidziwa pane vakazviona mukufa kwavo. Isusu takazongodaidziwa kuri kuseni tikaona zveshuwa aiwa chembere akatotemwa zvinosuwisa chaizvo zvototi kana isusu takabatikana semanext kuti ko chii chava kuitika mukati memusha wedu uno. Saka ndiwo maonero angu atakangoitawo panguva iyoyo. Plus semamiriro akaita nyika yedu ino vakawanda machembere zveshuwa kusangana nechitsaona iyo. Tine vanoitwa amai Kaukau vakasangana zvakare netsaona iyoyo, kwozoita vamwe futi vaitwa ambuya Amini vakasangana futi netsaona iyoyo vari kugara muno musha mumarimo, asi ambuya avo vakazosvikirawo mukurwara mukubatikana kwavakaita pamiri wavo ndobva vazosvikira mukushaya. Saka ndeimwewo futi nyaya iyoyo iri kungoitika muno mutsaona yatiri kungosangana nayo muno mukati memusha wedu muno wamamarimo. Saka taingokumbirisawo kuti kana pane vanhu vanogona kutibatsira pamusha wedu uno kuti musha wedu ucheneswe taingokumbirisa kuti musha wedu ngaucheneswe nekuti zveshuwa zvinhu zvisuiso izvo zvakaitika kwatiri kuna mbuya iwavo takarwadziwa aiwa takarwadziwa hatida kunyepa zvakatibata bata kumunhu wese kusvikira nanhasi kuti ko dai zvagoneseka vanhu vavaita sei mwari vapindira vanhu vavazikanwa kuti vanhu avo ndivakakodzera kudai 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 saka ndofunga hangu ndiwo matauriro angu andingaiti asi ndichitaura sekudaro pane vakatozviona kuti ambuya vaitika vakadaidzira susu tikazodaidzwawo tikauya tikaona zveshuwa chembere yakatorara vakatotemeka musoro zvimwe singatomboita hapana ari kuzivikanwa ari kuita mabasa iwayo aiwa hapana ndinganyepe hangu kana kufungidzira aiwa ndinganyepe mm. Eh, aiwa ndinganyepe eh, mbavha idzi kana tingati mhondi idzi dziri kuita se dziri kungoponda chete ra dziri kubhinya dziri kurepa dziri kudii ai tichitaura panyaya iyoyo Semaonero atika yakaitika pana gogo ivava vainzi vakapondwa nditi mm. ndobva vasara vaiti vase varipwa saka ndizvo zvazviri kuita mhondi idzodzo machembere edu emuno musha akangoona zvachete kuti apa pagara kana kuti chembere isina kana mubatsirikana vari kubva vapinda ipapo kutanga kuita mabasa yavo. mm. Mukati memusha wedu uno kuti Mwari vapindira musha wedu ucheneswe nekuti zveshuwa zvinhu zvakaitika panapa zvakatibata bata sendiwa tanga takuti ndiwo amai vedu isusu patiri panapa tiri vana adiki ini pandiri pandotovaonerera apa ndakasarawo ndiri ndega nevana vangu two mukomana nemusikana panapa wambuyawo ndiwo vaitogarawo nevazukuru vavo saka kungobuda chete kwakangoita zukuru vakangoti mwana wacho akabva aenda kubasa umwe musikana anobva aenda kubasa umwe mukomana anobva aenda kubasa ndobva wasara wakumbirwa chi musikana waigara naye wairara navo pano panext door mangwana acho musikana yamoti akaita mazuva mangana achirara nagogo pindu pindu takazoona kuti gogo hanzi musikana anga asingarara nagogo ndobva wasangana vavo netsaona iyoyo ndochisviso chakaitika muno mukati medu memusha muno chikwakwa mamarino e, pane umwe akazozvisungirira achinzi pamwe ndiye akakodzera here tsaona yekufa kwakaita ani gogo aitova muriwa kana kuti chinga Amai yake vanogona muno mamarimo ndechimwe futi chiitiko ichocho pamwe mukomana pamwe anogona pamwe haana kuzviita ndisingazivo hangu inini mm, asi vabereki vake mukomana zvakatovarwadzawo Ndondisekai nyoro musana mbuya vakarara mumba umu madzibaba kwangu ndovairima vaiita kuseni seni vaingofuma vachi kuseni kumasix vaiuya kuno vachizorima vairima mbambe achinzi masora awanda sekuru ndibvisirewo masora saka kuseni pavakapinda vachiti gogo goi muzukuru kanzwa zii hanzi ndobva ndati rega nditi ndinoke hanzi ndida kuti ndinonoka ndobva ndatoona dhoo rakavhurika saka rakavhurika kudaro vachiti vadongera kudai bva vatoona ah, vakatorara ropa rakatoungana pavanga vakarara saka vakatobva kuno vachichema inini naamai ena madzimai agere apa ndisu takazouya manje tiri vairi titochema titofungudzira kuti vafa nekuti takasosvika tikasodongera tangona vakangorara vasingapfakanyike kana kuita sei saka patakachema vanhu ndopavakazouya manje vachibva vazotarisa vakazouyawo vamwe vachisingatye kuona kuti zvakaita sei sacho kuti vafa ndovakasosvika vakasodai vakazoona kuti a ah, vachiri kufema ndopakazonzi atinde kupolisi inotaura kuti kuna gogo vauraiwa mm. Saka mhondi dziri kutageta vechikuru chete. Ha vechikuru ndofunga anongoona kuti ane kana kuti anogara ega ndofunga ndozvakutonyanya kudheerera. Zita rangu ndonzi Rangarirai Jamu. Mazwi rangu pamusoro paambuya. Takazongonzwa tatitori kumba patangonzwa kunzi ah ambuya Dhunda hanzi vapondwa. Ndopatakamhanya tichitouya panapa patatoona vanhu vakatoungana. Vamwe vabva vazongotarisa mumba umu bva vanoti ah ambuya vapenyu. Sembuya vataizivawo taitodarika nepanapa tichitoenda kana kukiriniki. Ah mbuya marara sei kana kuti maswera sei ambuya. Munhu anga akazvisunungukira asi kubva musi iwoyo takabva tanzwa kutya. Kuti mweya iko wapindawo muraini medu munomu wokurova chembere yakadaro iyoyo kana kuti kuti vakanga vaine mari kana kuti vakanga vasina zvinhu zvakangotirwadza pakufa kwavambuya kubva mazuva iwayo ndopazvakangotirwadza kubva pamboita vamwe vakambotorwa torwawo nemapurisa kubva zvabva zvangorova zvakadaro kusvika nanhasi Ndofunga manzwa zvataurwa uh, pano pambuya Kachembere. Ehe, ndo nhau yakatora nzvimbo. E, hanzi izvo zvakaitika kwakawanda kuti mhondi idzi dziri kutageta vechikuru kuda ndezvemishonga kuda kuziva kuti ava vachakwanise kutirwisa nekuti vanenge vakura. Eh, senguva dzese musakanganwa subscribe kudruma. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga